Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa paChibanda Media nepaSaint TV. Tichida kungoramba tichitenda zvakanyanyisa nekuramba muchitsigira kwamuri kuita. Zvikuru sei chirongwa chatiri kufamba nacho zvakanyanya. Chirongwa chava chirenje. Tiri kunoku kuWesley. Ndofunga panzvimbo inoi makupaziva kwemakore tinongoya tichimira pano. Handisi kufamba ndega. Nhasi tataiwa tiri kungoramba ndichingoti paChibanda Media. Chibanda wachona ngadi ngauyo amira apa. Saka ndinaye Chibanda. Chibanda. Mukoma. Muri sei? Mushe Sekuru wenyika. Unoziva kuti student yangu here pagame. Ndoziva. Ndakati mimi handichakuti sekuru wenyika. Ndakuchinja ndakuisa kuchirungu ndakuti national angle. Ata zvekudidi. Bolato. Aya usikona ndikufare nhasi. Nhasi ndikufara. Video tichidi. Ndosaka ndareka ndibudikire ka. Wove hurukadzi wodyira kana kwakuita sei? Takuda kusvika kana kwadoka ndopatobudikira ukaisusuka ndoizi. Handiti. Vasangana nawo vatariri muri yeZimbabwe makasimba here. Vari muno nevari kunze kwenyika. Rutsigiro rwenyu tiri kuruona rwamuri kutipa pano paChibanda Media nepaSaint TV. Rutsigiro zvakare ramuri kupa kuna mudhara wedu, mudhara chirenje, mudhara zvakamira sei? Aiwa, ndakachengetwa nashe. Handiti. Ungazomuziva kuti ndiye mudhara wedu here anochema wedu mudhara wedu. Achiti 4 years. Hadzakuda kuenda kumagumo manje. Vachirenje. Hatisi kuda kuwestera vanhu nguva zvakanyanya. Handiti. Nezoti taifunga takakurukura pamusoro pezvamakaitirwa. Andimwari akuna umwe. Uyu ndimwari akaita. Aiwa, ndimwari uyu. Handiti. Mungaudze pana umwe watanga kutoona video rino vasiri kutozva kuti zvichiitika. Chingoite turi kungwazivisa kuti chii zvakaitika. Alright, zviri panapa nhasi zvinonakidza. Mazuva ese maiuya ndichirungudza ndichichema, asi Mwari vakatinzwa. Takazokwanisa kuburikidza nemashoko aitaurwa naBishop aye kutizvo muzukuru wako Kadungure ngaende anotaura naDhuve anove ndiye muridzi weground. Saka Kadungure akaita basa iroro akaripedza, vakawirirana naDhuve. Saka nhasi tiri pano nechibvumirano chakaitwa naDr. Kadungure naDhuve. Takazopindawo isisu kuti tisaine sevene vatsva vemusha uyu. Alright, kuroti panapa yatakabata agreement of sale of immovable property. Alright. So tiri kuona kuti pana agreement pakati penyu navadhuve vanova muridzi weground. Alright. Mungada kuti tsanangurira kuti makawirirana kuti munge muri munoita zvipi kuti mukova weproperty iyi unge uri unovhurwa? Vadhuve vari kushungurudzika nemakore mana andagara panze. Asi nekuti pane vakanga vachivavharira vachivadzivirira kunze kuti vasataure. Asi chinhu chese chine nguva yacho. Vadhuve vakazotaura kuburikidza nemagwara aya. Vakati aiwa, ndipo 25,000 yeground. Alright. Yamurikona yakanyorwa panapa. Tukiona. Page number 2. Number 2 pa 211. Vakati wakandipa iyoyo chete. Wapinda. Ndova ndaita mapepa ese zvinodiwa zvese kubva kukansela kusvika kwazvinoperera. Ndinenge ndaakuita inini. Munenge mato landlord. Aiwa ka. Ndinenge ndalandlord. Alright. I can't wait. Mato landlord. Patana patini dambudziko. Yes. Handiti. Dambudziko ratinaro nderekuti tapiwa 30 days. Yes. Dzekuti tinge tiri tinounganidza $25,000. Mapiwa imimi. Yes. 30 days. Ndizvozvo. Of which 30 days dzachona patova nemazuva atadya kumashure. Atodyiwa kare. Ndizvozvo. Saka tati tuye panapa tizonzwawo kuti what's the way forward. Hapana imwe nzira iri yatingafambe nayo. Vanhu ava vauri kuona apa vakandichengeta zuro uno ndichirwara ndiri muchipatara. Vanhu ava vari kundiona makore mana ndichigara muchidanga ichi. Handiti uri kunzwa ngoseni. Ndivo vaindipa chokudya, vainditarisa, ndakarohwa, ndivo vakanga varipo. Ndova ndauya kuti kwavari kuti vanhu mari izve shuwa yakawanda, asi imi makawanda. Mazurudo enyu akaita sei? Akawanda. Saka ndibatsirei kuti mangwana kuswera mangwana shondo rinouya ndaarendrodi ndaakufara. Imimiwo zvakare ndimi munozouya kuzondivhurira dhori
iri apa handisi kuda kuvhurirwa newangu sense ndikuda kuti vanhu ivava vakagara neni vakandibatsira mukubvira nekubvira ivava vandiri kutaura navava ndovauye vazondivhurira gedhi tichipinda tichifara. Alright, so pane urongwa uripo anditi pane urongwa uripo hweGoFund. Yes. GoFund yava chirenje saka malink zvese tichange tichikupai zvakare pane vari nenge vachida kutumira iri mari pane zita rinonzi ani taurai murimi kuti mazita ndeapi. Alright, tina Shelton Kadungure anenge aripo paEcocash pamukuru World Remit pane zvose zvinotumirwa muno inbox vanenge varipo Shelton Kadungure. Madetails ndo ari pascreen iwawo, ndo madetails ari pascreen, phone number yavo zvese zviripo. Pazoita Annie Betson anenge aripo zvakare paEcocash paWorld Remit pamukuru painbox zvose zvingabatsire anenge aripo. Kozoti sekuru venyika kuti munyatsovaziva Steven Buju Steven Buju vaita like vakutotanga urizive papa zita iro rinoera rinopisa zita iri ndatotanga kurinzwa nasi ndinongoziva kuti sekuru venyika asi ndatanga kurinzwa nasi saka ivavo ndo vanenge varipo madetails ava aripo. Also pane WhatsApp group chibanda WhatsApp group iri ndorekuti kana uchinge watumira kuitira zvinge zviri zvakajeka usati watotumira joina WhatsApp group iroro kuitira kuti paunenge wakuda kutumira unobva pa zvakare madetails ese kuti aiwa ndaisa pamukuru ndaisira ango sendi zvandaisa zvachona ndezvizvi already WhatsApp group iroro ratovapo kune vakutotumira zvakatonaka nekuti ndokwakutoenda madetails ese vana Shelton muchavaona ikoko Kadungure tiri kuvati edu Shelton Kadungure but handi Dr. Kadungure then kune vamwe vanotumira asi vasingade kuzikana kuti anani anonymous. Exactly. Saka vanhu ivavo toita sei tochengetedza privacy yenyu zvakare but murekodhi yedu titongorekodha ese anenge aripo vakasununguka tinenge tichidaro asi chandozva ndechekuti aiwa apa tinotowina nekuti mujawa wachona takatowina. Hakuna mari inonzi ishoma, hakuna mari inonzi idiki. Pachibanda media tiri over 800,000. Just imagine kuti mumwe nomwe akangoisa $1 tindane mari. Pasaint TV tatongosara mchana kuti svike a million. No, half of a million. Mumwe nomwe akangoisa $1 pane mari yakawanda sei. Yeah, so pane GoFundMe, GoFundMe ndo ine link rataisa pazasi kana kune vese vada kujoina GoFundMe page ra chibanda media nepaSaint TV link muchange muchiriwana ipapo nepa YouTube again details ese muchange muchimaona pa YouTube, pa Facebook, pa Instagram, pa TikTok, paSaint TV nepa chibanda media. Kozeta vamwe wasingade maybe wasida kuuya vaya isusu wari mudhuze area vanokwanisa ngoya futi vachikuona imimi vachirenje ndiripo face to face muripo hazvichapera chimwe nemwe chinongoya yacho ndizvozvo ungu asi ndiripo padanga rangu apa. Alright, saka aiwa tisapedze nguva tokutendai mhuri yeZimbabwe tinongori nemazuva mashoma less than 25 days zekuti tinge tiri tinoita chinhu ichi kuti vachirenje vapinde mukati umu. Saka chitotange kubatana nenhamba dzirapo Mwari wekudenga vachikuitira. But musati mavhara alright ango kune vari kuona this video handitika munokwanisa kusharewo zvakare pamasocial media platforms akawanda akasiyana kuti video rakaenda viral rinokwanisa kuita sei kusvika kuna vanhu vakawanda tokwanisa kuita sei kuwanawo help nokukasika kungosheya chete ipapa ungoti wapedza kuona wosheya zvinobatsira zvikurusa uye kulaika zvakare mavideos kuita kuti YouTube irecommend mavideos edu aite sei aonekwe nzvimbo dzakawanda dzakasiyana. Ayo tinotenda Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Regai tipetere pano anditi titi vese vari kuita basa iri vese vari kucontributa Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Ayo ticharamba tichikubatai zuva rimwe nerimwe tichange tiri panapa kusvika mari yedu yadi yakwana kusvika tavhururwa apa kusvika imi mauya kuzovhura pamwe nekupinda Mwari wekudenga vamwe vanga vachibvunza kuti mapepa angu makauti ayo izviri authentic izvi ndizvo chaizvo zvinofana kuitwa mapepa awa ndiwo chaiwo
istempi kune vanoziva notoziva kuti ndizvo Zvaendwa. zvaendwa. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Aiwa, from Ango Seindi, Chibanda Media na baba Ango Chirenje. Ango Chirenje. Navachirenje ndazoti vachipunza. Vaipunza navo vari kutokurudzirwa kunzi vange vari vanokontribute. Uyai zvakare kana mandishona uyai wakomana uyai chimuratidze rudo. Vanoramba kuita chinhu chakanaka ungafare uyai pano mucontribute panapa 25,000 ikwane within hours ikwane vachirenje vapinde. Panapa isusu vamwe hatipedze. Chiti much love and God bless. Okay, thank you.